Mwedzi uno ndakabhadhera rendi ngebeche rangu anhuwe. Zviro zvazvo zvakatondiomera. Kumusika kwendandiri kuenda kude kuti tsvarai uye tsvarai. Apa kamari kandandina kungekuti ndiibhadhara rendi ndakatombunga ndatokabata akatoita ka$40 ko. Rendi yangu ndobhadhare 40. Kwachichikaona ndakaona kwakuchichiti mai bvafu nawo kumusha yakati ndichina shuka. Ini kwakutotumire shuka iya kwako apa mayaya. Sarei ndisisina nechiro. Ndasara kudaro ini ndikati ndochidini mari andichina ndapa mai. Rendi yodiwa kude kutaurira landlord kuti landlord wei mwedzi wapera asi mari andidini andina because ndaifanoibhadhara musi wa 1. Alandlord wei mari andina akati ndakamutaura kuti nini ndinode mari yangu musi wa 1. Zvekuzi pamuti pamuchi musi wakati ina andidini ndode mari yangu musi wa 1. Ndozvazvakataura landlord. Apa rendodo wanga gara chitombo ndiyemura kuti hei mune mazidako mune mazigaro saka ini ndinotombokuraura hei ndichiramba ndikati ungabanyengwa rendodo wochisvirwa zvinozoite chiremerera here zvobva zvizvi zvinozotoshaya chiremerera ndichindomboramba apo akatondipikira akati bechi iwewe ndiwe ndinosvira uchaona hako wamboti wamama ngenhamo here ukamama nenhamo uchandipa bechero ndikasvira ndakatomboti mafanisi ndichichipika kuti bechi haufu wako ye pamusoro pangu beche rangu harifi rakasvirwa nemboro yako ndichichimurambirawo iye achindipikirawo kwangu chichiti kamon rendi yakudiwa mwedzi wapera ndikati ndimari handina ndozokupa iwo ndimbokavha kavha akati ndikati ndokupa iwi mari ini musi wa 6 akati yeone kwakuchichiende kumusika kwako ndaende kumusika kuya kude kuti mari wee kude kuti mari kude kuti mari wee musika kumira mazuva kunga mhepo dzasimuka landlord yakwa uchiti uya akadhakwa achichipopota ndiri kude mari yangu panapa mari yangu ndoye ndiri kutoda mari yangu ini ndiri munhu unosowo shaina shainawozve ende ndini munhu unotosowo tange kubhadhara rendi pane maroja ese anopwaka kuchitoseka kuti iya madheti zvaaenda zvapa ipapo nguva musi wa 9 apa nhana kati ndozokupai musi wa 6 kude kuti mari wei kude kuti mari kude kuti mari kude kuti mari ingaoneka mari kana kumbooneka ndauchitosekwa ngaani landlord ya wachitouya akadhakwa wakuchichitopopota nemusha wese budise zviro zvako bve panapa kana musina mari munodirei zviro bvai pano ndakutobudise zvinhu zvako apa musocho kwaifeserera nekachando kakanga katoriyo ndikati mwari wei ndochimbodini sezvo landlord akambotaure zvekude kundisvira regai ndichienda nawo pakona ini kwakuchichitonana nalandlord wangu yaini pakona inei ndikati zvinochizwaro here alandlord wei zviro ngezvekuchitaurira nazvo ndichichadaro zvikazoona kuti titaurirane sei ndikati taurirai pasikana zvikazi haa tichitaura tizweiwo watitodini ndikati mari yenyu ndiri kukupai izvozvo zvipatoone kamwe kendaise pasaidhi kasare kadoko doko kuti mari yenyu idini kuti mari yenyu isvike zvikazi ndakasowo kutaurira kare kare kuti danina nenini ungadai sowo uri kutogara mahara sowo mumbomo kana usingadi kugara hako mahara unodini uno kana usikadi hako kubhadhira kana uchidziva kuti zvemari inokunetsa unobhadhira ngebeche atidi munhu akapusa ba wauchitangototaura nini zvakanaka ndikati landlord ndichitinyatsai kutaura zvendobhadhira sei ngebeche racho ndochikwachure beche ndombai akati tipe beche tisvire iro rendi inenge yato zvinenge zvatovharana unenge watondipa rendi zvatopera ini ndikati zvega zvega pane kuti ndiswere ndichipopoterwa ini kamari ko kenanda nako pasaidhi ndikati ndotobatanidza ndotenge kashuka neine ndoise mubamwangu rekai ndibhadhire ngebeche ini ndikati chimirai landlord wei ndigeze chinyeperai kunga munoenda mwe maroja asaone kuti tode kusvira napa kuitira mai madhamu bhosi kumboko asazozwa kuti zvakamira sei ototi ioni kwakuchichitodini paya landlord yakwa chichinyepera kuti endei nisarei geze geze ibechere ndandambogeza ini gezu gezu kamanu pakusvira napo haikona kutaura asikana landlord akati 2 months usingabhadhari rendi ndo unozi mukadzizvo ende unodziya bhebhi anakirwa murume mukuru ndakatombofunge kutomboti pamwe inyaya yedoro raadi raamwari tichachizozwa mangwana ndizwa akati
Kutosirana metatoite iku ku $40 yako yatobhadhara watobhadhara zvatopera. Ndakuti ndikatini zanongere yandidi zvekukurwa. Unosvirwa bechero svirwe svirwe wazibhadhara ngebeche mukoni munhu asvika hengu nemukadzi wake onyepe kuti ndandira kubhadhara renda handina kupuwa. Ndikati fonai muri pano mutaurire mukadzi kuti nini ndadini ndabhadhara renda. Pautofona foni yake ngiriringiriringiriringira ndirumba madam. Rojari yara arisati rabhadhara iwo arabhadhara mari ndadini ndapuwa. Akati honi baba mwana chiuya ine mari yokumba. Akati ndakuuya ini ndikati zvega. Kwakutosara nini mukune amweni maroja obva achinyepere kupopota achibude kuenda akadhakwa. Kwete zvako zvekude kunyepa. Mari unenge utori nayo asi kubhadhara hamudiba. Amwe vochitondibvunza iya mari wabhadhara ndanga ndabhadhara. Ndaitonga nayo zvangu asi ndandisi kutode kuapaba nekuti nini ndanga ndiri nehomesi dzangu dzandaidombotanga ndaita ndozoti ndohape chinyi mari aitoseka aya nekundidini boi boi madziso atodini atotsveruka. Hino izvozvi zvindichamboreke kune madhamu anondotaura kuti rendi yabhadharwa ini ndiri kufa zvangu kubhadhara ngebeche ndingade kudini. Beche rinobhadhara rendi ndaimbotozviziye. Bhadhare bhadhare kwako chichinyatse kumukoira manenge ndakamukoira zvekuti ndisasachambobhadhara futi rendi. Kwauchichichiti mwedzi unowu madhamu acho kwauchichi uya chikolekte marendi. Ini foni dhuru ndikati baba mwana chinyi zvechomoita imi makati rendi ndobhadhara ngebeche. Madhambosa akuye kubvunze mari pakaiku chichishushirawo zvekuita munhu nemurume wake. Zvikazi iwo akakubvunza chindotaura kuti munhu akaone murume nyuzuro ndikamupa ini ndindozopedzerana naye. Kwauchichitoti auye pendiri payako imimi mari yerendi. Ndikati mai mwana murume wenyu ana kukupa here mari yerendi. Handichanonu kubhadhara pazvemaindita zvezvo zvekuti murume wenyu ndauchichitonyeperawo kupopota ini. Zvazvaiite murume wenyu zvezvo zvekuti unouya kundibvunze mari yerendi achiita nokundipopotera kuti maroja ese anozi kutarisa ndabhadhara rendi. Zviriyo here mai mwana we? Pakugarisana zvizwaroba. Ngatingopanane rendi yedu zvakanaka pasina kupopotana kana kutukana. Zviro ngezvekutaurirana todini totobhadharana nemune zvakanaka kwete kuti munotaurirana nemurume wenyu achiuye kupopote pamba pangu kupopote kudaro pane mamweni maroja mari yerendi. Sori yenyu anomboziva kuti baba wakazouya akapopota. Ndikati akauya akandipopotera nemari yerendi. Bvunze yakadzese ari panapa ndakuti chitobva remamwani. Ndikati saka nini pendakandoaona zuro ndakabva ndatini zvekuchatukwa handidi zvino nditorudza nenharaunda yese kuti chero ndikanyatame pamba penyu ndinotoshaya nepamba pekugara kuzi ndiyeuye yosingabhadhara rendi. Ndakabhadharei ndakatomupa murume wenyu mari mufonere izvozvi mubvunze. Kwachichitofona hello didi marojeri yari kunonoka kubhadhara rakazokupa here mari. Zvikazi wakatondipa nezuro ndakatokanganwa kutaurira mari iyoyo itori pasi pepiro ndotora ndobvatora nemari yako yerendi ndakatopuwa zveshuwa ndakaendera ichiti pasi pepiro. Akati eoni ini zvangu zii zvangu zvabhadhara sikana. Kamusika kokanga kasi kutongofamba kamusika kane nguva yekufamba zvenenguva isinga yekuti kamusika kanenge kasingafambi kanenge katoti zii zvako. Ini kwakutoitirwawo nyasha dzonge murume wokuti bhadhara ngebeche. Kubati mwedzi wapera ndotodaroko wakadozonditeera nepasimusika pangu kude kutondichallenje pana amweni anhu amweni ndandananao. Ndikati apa wanga uri musochongori musi wa 15 mwedzi wangu wasati wapera kwakuya ndiyanaonawenawo. Ndikati yowe baba we siyaya anosvira asviri imimi muri werendi amweni ngeufu amwe ngeeshuka. Saka imimi mirirai penyu kana mwedzi wauya mosvira beche rendi ndotobhadhara zvodini zvopera zvemuuye pamusika pangu panomode kuchichidini. Ndandati ndimboya ndimbotokuzwa. Ndikati kana muine chimweni chemunode kundipa chakadai chinoenderana nemari yerendi panitosvirana motondipe chinyi chirocho. Saka wangoti chinyiko ngatitaurira neshamwari kudanana kunenge kwakanaka pane kuti ndikati baba zvekudanana nemimi nandidi. Tinondosvirana kana mwedzi wapera rendi ndotobhadhara chinyi rendi. Baba anobandisvira kamwe pamwedzi kana ode rendi yaundoataurira ende musi waanoziye kuti mangwana ndithati anosara here kurumba. Ende ndikandoona mukadzi wawo wauya ndinobva ndatomhanya mubhedhuru mangukuru. Hello dedi nendoti dedi zveipopo matitodiniko madhambosa auya zvekumari yerendi zvozi iwe taura kuti ndakapa. Saka madhamu acho akazombondibvunza kuti imi munombopanane pakai mari. Ndikati imi kana zviri kunetsa taurai ndibude mumba menyu zvekunyenyeswa ini handidi. Saka izvozvi zvimwedzi unowu ndakatofanira ndatoipuwa mari ya $40 kazi madhamu ndiwo achauya chibvunze mari iwe unondobudise mari iyo wakanyarira iyo kati mari yenyu iyi iri pano. Ndikati basi
chelinondoziya kundotaura kuti beche rangu rishi ndorinobhadharire rent mwedzi wapera mazana handichatambudziki zvendaisoita kuti ndinetumabhanana netumaorange kundodaroko ini mvura yangu tore gezi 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 becheri baba wotouya landlord wotosvira zvavo asvira zviro zvotoendeka rendi ndatobhadhara pekugara ndaanapo ndichatsumbei hapana chendichatsumbazve wodini isu tatotaurirana mazuva ano zvinhu ratoo zvekutaurirana ngekuti mari yacho nongo uchade kuibose papi kuti watozi ndilendrodi ndipe bechero ukwanise kutogare mumba ndokutobhadhira rendi rako kana zvakakusunungukira mupe bechero asvire asvire watozive kuti hausina stress wototenda mwari kana mwedzi wechipiri atodzoka futi achitotaura utoti ndauya futi kubechereye kuti ukwanise kubhadhira rendi ndingade kudini izvo zviro zvakamira nerongo unode kuti tumafuta tukakuzora unode kuti panika ufu uone kuti herendi kana rendi yatozi ndingatidei ngetidei tiite madhiri itei madhiri chachachachacha kushirana kwechaunga kunonetsa akandotunda zvatopera wotodaidzira kuti mwatunda baba emwana we akandokuti mupindwa woti aiwa mwatunda kuti kwakuwirirana kwenyu nemupindwa zvine zvowirirana nekuti kushirana kwenyu kwacho kuri kutapirira nekusvike papi asi aiwa ndinotenda hangu nekuti rendi izvi zvandina stress munamata wangu wendinondonamata mwedzi wopera ndinondoti mwari misai mboro yalandlord azwe kude beche rangu rendi ione kutozi ndabhadhara kana atori ari kutouya nditodaidzira utoti mari ndapuwa mazuva ano kana ari madhambosa ari kuya ndotoita kuti iwe gara wandibatise chinyi $40 unozozwa kufona hai unonaka haiva dako rako po unozondidai pai ngekuti musi wacho ndinobva ndatoti ndine simba rese ende ndoziva kuti ndakudosangana nalandlord zvimwe zvikomba izvi ndinombomisa kuti iini kana kutombonyepo kuti ndiri kumwedzi becherese rakatoti nhaminami neropa hazvitoiti zvekuti titosvira nazvo ngatitombomira kusiye simba rekukokela landlord kunyatse kumuchukuche zvekuti unokasike kutunda kwete zvekumboswera achiti nyobvu nyobvu pamusoro pebechiba svira nai svisvisvisvisvi rendi watobhadhara zvinhu zvatofamba ndokusvirana wangu ndakaita nalandlord wangu nanhasi tiri kundosvirana ngekubudikidza kwekungawo ndichidawo kubhadhara zvei